muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kune vaya vose avo vari kushandisa trends. Kana manga musati update, please update. Link ririmo mu comment section. Kune imwe episode yandaposta nasi makuseni, zvekare ndichazoposta imwe episode kumasikati, saka make sure you update your trends play. Rekeza iti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai: I thought kuti kana ndazoita mari it was going to bring peace and happiness, sezvo mudzimai wangu asina kunge akawirirana nazvo izvo zvatainge takaronga nehanzvadzi yangu. Saka tainge tichigara kuSouth Africa kuDurban. Mudzimai wangu nazvino ndiko kwaachiri kuDurban. Tichatotauri tose, takagumisira kutaura tose mainge muri muna July. Mai Junior vakazozviziva kuti kuno kwandakauya ndiri kugara uye nekudanana nebest friend yesister yangu uyo akandiunza kunoku. She is a British citizen. Sisi ndio vakatanga kuuya kuno. Vakauya kunoku kuUK mainge muri mugore ra2019. Vakati vauya kuno kuUK. Sisi ndokubva vachizotanga kuita izvo zveke. Saka ndakabva ndachizotevera, asi kuuya kwandakaita kunoku ndakauya through muchato. It was just a marriage of convenience. Sisi vakataura nebest friend yavo like vaingoita sekunge vari kungoita nyaya nebest friend. Saka akabva achizobvuma, akabva ati kana iri hanzvadzi yako hapana problem, ndinokwanisa kungomuunza kunoku. Saka ndakataura nemudzimai wangu. Pandakataura naye ndakabva ndatoona kuti ainge asingatodi, akati hakuna zvinhu zvakadaro, haungachati neumwe mukadzi. What if mukatanga kudanana? But ndaizvitemba mukoma, ndaizviudza kuti no such thing will ever happen in my life. Saka ndakabva ndachizouya kunoku. Ndauya kuno ndainge ndichigara kwangu ndega, iye ainge achigarawo kwake. Nemudzimai taigara tichingonetsana because nguva dzose mudzimai wangu ainge achingoti accuse, achinditi izvezvi muri busy apa, achitondudza nezvenyadzi. I was trying to fight so that my wife can come to the UK, but iye akatadza kuzvinzwisisa. Nekuda kwepain and suffering apa kunoshandwa. South Africa taiti tinoshanda, but kunoshandwa. Saka ndainge ndava kugara ndiine stress nguva dzose, ende munhu wandainge ndichingotaura naye pandinenge ndiine stress ndiye mukadzi wangu. She was just my wife on paper. Saka akazondiudzawo nyaya yake zvakaitika because iye akakurira kuno kuUK. Vakauya kunoku paainge achiri grade 7. Saka akandiudza zvose zvakaitika, kubatsira kwavakazoita mukomana wake uyo waainge akasiya, waainge akatanga kudanana naye vachiriko kuprimary. Vabereki vake vakazomuunza kunoku kuUK apo paainge ava ne21 years. Aunzwa kuno kuUK anzi ndopa akazotanga kuita zvokunwa doro, ende ainge achingodanana nevarungu chete kuzosvika achizoroora murungu. Then marriage yake ndokubva yachizoparara. Kubva ipapo ainge asina kumbogara akawana munhu aikwanisa kumuda, true love. Saka mukutaura kwatainge tichiita, we became so close. Akabva achizonditi, how about we go on fake dates because we are a couple already, let us just go on some fake dates uye tichitorana mapictures. Saka pane mapictures akazolika, takaenda kumovie mukoma. It was just for the show. Saka we then took some selfies. Ipapo tainge tisati tatanga kurara tose. Saka ndo mamwe mapictures awo akazolika, and then ndikabva ndangoti zvakangofanana izvi.
ndikabva ndachizomusvitsa shoko akabvuma akati she is okay with it, she really do not mind. So this is where things are currently. Ndiri kutsvakawo help kubva kune vedare renyu. How can I convince mudzimai wangu ndinge ndichimuunza kunoku, because the plan, this whole plan, it was about me bringing my wife to the UK. And this kuti, can you advise me kuti ndimuunze kuno? Kana ndikamuunza kuno haazondipandukiri here? Why can't she just understand kuti I did this sacrifice? Of course ndava kugara nemukadzi uyu, but it was a sacrifice that I had to do for her, for me, for the children. Pandainge ndiri kuSouth Africa mukoma, upenyu hwainge hwakaoma. Even though ndenge ndine driver's license, asi mabasa ainge asingawanikwi. Ndakasvika pakushanda basa rechigarden boy ndichipiwa mari shomasa mukoma, zvekuti kana tarisiro neupenyu painge pasitomborina tarisiro neupenyu. Why can't she understand kuti I had to sacrifice our happiness, but it was only for a season? Can you advise me kuti ndomuunza kunoku here, kunoku mhiri kwemakungwa, kana kuti I should never attempt to do that? Mukadzi wangu akangondinyararira. She no longer speaks with me, and handizivi kuti why she no longer speaks with me. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. I understand kuti I broke her heart, but I am here. I am extending my hand so that ndige ndichikwanisa kumuyambudza auye kuno. Mukadzi uyu wandiri kugara naye iye akati hapana kana problem, amai nini vanokwanisa kuuya kunoku, only on one condition: we are going to stay married. My house is big, we can stay together as a couple, and no one is supposed to know kuti we are a couple. I'm financially stable, and iwewe zvako zvikaita will be more than stable enough kugara tiri 3. I don't know kuti ndingamuudza sei mukadzi wangu kuti ange achindinzwisisa. Ndakambomuudza akabva angonditi handiti tsvina dzakadaro. I don't know kuti kuSouth Africa kuti angava ava neboyfriend yaainayo here, because rafu yacho yaaiita mazuva awo paakazozviziva. When I tried to explain, she did not even give me the chance to explain kuti ndinge ndichingomuonesa kuti I had to do this sacrifice because I was fighting for our future. South Africa mukomana she, to be honest with you, mari yandaiwana pamwedzi ndainge ndichiwana 3,800 rands pamwedzi, and nekuda kwekushayikwa kwemari mumba taigara tichingonetsana. Every time taigara tichingonetsana, and iye kumhuri kwavo ndiye breadwinner zvekare. Saka aiti kana akakumbirwa mari nehama dzake kana kuti nevabereki vake, apa mumba tinenge tisina mari, taingotanga futi kungonetsana. So handichazivi kuti ndodii. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Ndongofokasa here nemudzimai wandava naye kunoku, kana kuti should I keep on trying to bring my wife to the UK? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi ndinoda kungoziva kuti kuSouth Africa mudzimai wangu angava ava neboyfriend here, because sei asina chaachada kunzwisisa kwandiri, kunyange ndikamuudza kuti of course kunoku kwava nemunhu, but vari kuti uya kunoku, then kana wauya kunoku togara pasi totaurirana toonesana. But ari kuramba. Vainge vakati hanzi even for a holiday vainge vachida kumuunza ikoko kwavari, but hanzi vakaramba vakati handiti zvinhu zvakadaro. Munozviona sei vedare kuti amai guru vekunoku kuSouth Africa vangava vava neimwe boyfriend here, ndokusaka vava kusada, vava kusanyengerera. Let us try to speak with our brother in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndainge ndimboriwo Garden Boy, ndainge ndichishandira umwe MP uyu ainge ari weopposition. Izvi zvakaitika kwainge kuri kuma late 2000s. Saka MP uyu kuti ndige ndichizotanga kumushandira akauya kuchechi kwedu akatengera vanhu masim card. Makore acho iwawo masim card aidhura, waitotenga sim card mushure mekunge watengesa mombe chaiyo. Vanhu vainge vaine mafoni vainge vari vanhu vainge vaine mari. Saka paakauya kuchechi, it was sort of like a campaign zvavanongoita mapolitician zvekuti vanongozoziva kuti kuna Mwari kana vava kuda kuvhoterwa. Saka akauya kuchechi kwedu akagamuchirwa nevakuru vemuchechi, ndokubva tachizopiwa tose masim card uye zvekare tikazotengeserwa mahandset. Saka mushure mekunge ndatengawo line nehandset, akabva achizoudza vamwe vekuchechi kuti ainge aine vanhu vaainge achida kuti vange vachiwa kuzoita mapeace job pamba pake. Saka kwainge kuri kungopa vanhu employment so that tinge tichizomuvhotera. Saka takaenda kuya painge paine umwe muti uyo wainge uchida kuti unge uchizotemwa. Muti uyu wataifanira kuti tinge tichizogobhora wainge wakakura kwazvo. Saka muti uyu wainge wakareba, wainge uine mamwe mapazi ekuti takaona kuti kana tikangoita wekungotema waikwanisa kuzowira imba. Zvino paitoda munhu ainge aine ushingi wekuti unotokwiramo mumuti obva watanga kutema mamwe mapazi uri mumuti, vamwe vanenge vari pasi vachidhonza. Saka ndakabva ndachizoita zvivindi mukoma, ndikakwira muti ndikatanga kutema, then ndokubva ndachizoburuka mushure mekunge ndatema mamwe mapazi aho aikwanisa kuzonowira kumba. Mushure mekunge taita saizvozvo ndipo patakabva tachizoudonhedza muti. Saka MP vakabva vachizoti vainge vaona kuti ndainge ndichishanda, vakabva vachizonditi siya mafoni numbers avo. Sezvo ndainge ndava nefoni, ndakasiyawo mafoni numbers angu. Vakanditi usazoudza vamwe. Handina wandakaudza mukoma. Ndakabva ndachizotanga kuvashandira, ndakatanga ndichiita zvemapeace job. Vaishandirwa nomumwe mudhara wekuMalawi uyo wavakazondiudza kuti mudhara iyeye ainge akashandira zvekare baba vavo ende ndo yainge iri n'anga yavo, vainge vaine mapurazi. Saka ndakabva ndachizotanga kushanda naye mudhara wekuMalawi, akandiudza zvakawanda pamusoro pemhuri yavo. Zvino maelection akati ava kuda kusvika mukoma. Izvi ndo zvatakaita. Takapinda mutauni muHarare, ndokubva tachizosangana neumwe mukadzi uyu handizivi kuti ainge achienda kupi, because wainge kuri usiku, ainge atori netraveling bag rake. Ndokubva vachizomuoffer lift, ndokubva apinda motikari ende taitodriver kamotikari kainge katori normal. Haana kunge akatoziva kuti ndi-MP vari kutodriver motikari. Nyaya dzekusaziva mapolitician enyu dzakaipa. Takafamba kuda about 100 meters ndopa vakabva vachizonditi ndinge ndichikanda stick yematches. Pakati pemakumbo angu paine hari iyo yavainge vagadzika uye vainge vakanditi handaifanira kuti ndige ndichiiguma hari iyoyo. Saka vakandipa stick rematches ndikakandamo, makangoita kaspark muhari imomo, ndokubva matanga kupfungaira chiutsi. Makati muchipfungaira chiutsi kudaro, mukadzi ainge ari kubackseat ndikanzwa ava kukosora, akabva atobatwa nehope. We then drove, tikabva tachizoenda kumaopereni kumwe kwainge kuine imba yavo. Tasvikako mukoma mukadzi uyu takamuburitsa, ndokubva tachizomuradzika mugarage. Tamuradzika mugarage, vakabva vachizoenda kuupstairs. Vaenda kuupstairs, pavakadzoka vainge vaine basket ravainge vainaro. Handina kunge ndakaziva kuti mubasket imomo mainge mutori nenyoka, asi ndakazonzwa kushinyira. Apa mukadzi watainge takidnapa ainge akaradzikwa pafloor. Pandakanzwa kushinyira mukoma, ndakatoziva kuti yainge iri nyoka. Ndo pavakabva vachizoisa basket pasi. Mushure mekunge vaisa basket riya pasi,
ivo vakatotizawo vakaenda vakanomira kudhoo. Neni ndikabva ndati handingamiri kana muridzi webhasiketi achiratidza kuti anotya chiri mubhasiketi. Ndakabva ndamhanyawo ndikabva ndaenda ndikanomira kudhuze nekwavainge vakamira. Saka ndakabva ndachizoona bhasiketi riya rava kuvhurika zvishoma nezvishoma, pakabva pachizobuda nyoka. Mubhasiketi umo makabuda kobra mukoma, yainge yakatofutisa pahuro payo, yakatitarisa ikabva yashinyira. Ndobva yakabva yachizotarisa mukadzi uyo watainge takaradzika pafloor, yakaramba yakamutarisa mukomana ichishinyira. Moyo wangu wakatanga kurwadza because ndainge ndatoona kuti mukadzi watainge takidnepa ainge achitoda kutochekeresewa. Saka nyoka iyi yakabva yachizotanga kufamba, yakafamba mukomana zvishoma nezvishoma, ikabva yachizotanga kumunanzva, yakabva yachizomuruma paruoko rwake rwekuleft. Ainge akarara but akamuka, asi simba ainge asina. Machemero aakaita akandirwadza because akatozviona kuti ainge arumwa nenyoka. Akachema akati, maiwe kani, ndarumwa nenyoka, vana vangu kani, ndarumwa nenyoka, ndava kutofa. Saka nyoka iyoyo yakamutema paruoko, ikafamba zvekare ikanomutema pagumbo. Ndakatoona poison mukoma ichiyerera, yakati yamutema paruoko nepagumbo, ikatitarisa zvekare, ikabva yatanga kufamba ikadzokera mubhasiketi. Ndokubva MP vazoenda vakanotora bhasiketi riya vakadzokera naro kuupstairs. Pavakadzoka vakati taifanira kuti tinge tichimutakura timuise mumotikari tikatomugadzika kubackseat, but mukoma mukadzi iyeye ainge achingogomera achiratidza kuti poison yainge yava kumushanda. Takabva tachizoti tava mutauni, vakati taifanira kuti tinge tichizomuburutsa mumotikari. Ndokubva tangomuradzikawo papavement padhuze neimwe shop, handichatauri hangu, ndokubva tamusiya. Mukoma nyaya iyi ndakazotoinzwa mangwana acho zvichinzi kwainge kuine munhu ainge anhongwa akafa mutauni arumwa nenyoka, but nyoka yakamuruma inyoka yehurombwa. Ndiyo secret yangu mukoma. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma anzi vakazowina ma-elections MP ivavo, ndokubva vachizondipa mari vakanditi chimbobuda munyika. Ya zvakangoma zvoveduwe. Vari kuti ivo vane business ravakazotanga muBotswana vachibatsirwa naMP ivavo. Anzi ndokuchekeresa kwavanoita, vanokurumisa nenyoka. Yo zvakangoma zvoveduwe. Vamwe vanhu vatinozonzwa zvichinzi akatemwa nenyoka, zvimwe kuda anenge akachekereswa nevanhu vakaita saMP ava. Kana muine masecrets enyu amuinawo, please do not hesitate to come to my inbox and share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years kuberekwa. Ndine friend yangu uyo ari kufanira kuti ange achizochata muna December, but ndiri kufunga kuda kuchibvondora eni. I have been dating fiance, saka takatanga kudanana muna January. Ndiye akandipfimba ndikamubvuma because he is very handsome. There is something about his eyes that is so attractive. So I think I'm pregnant mukoma. I honestly think I'm pregnant. Pane zviri kungoitika. Ndaifanira kunge dai ndakaenda kumaperiods angu musi wa 15 September. So far mukoma nhasi uno wava musi wa 20 hakuna periods. I think I'm pregnant. I'm just feeling buggerish and ndinongonzwa kungoti kana ndakatarisa vanhu kuda kuturutsa. Saka I think inhumbu. Handizivi kuti kana iri nhumbu ndingaichengeta here kana kuti, but ini ndoda kutochibvondora ini musi wemuchato
ndichatongosimukawo ndochongoti neniwo ndiri mukadzi wake because ndine nhumbu, ndokufunga kuda kuichengeta nhumbu yacho. Iye anoti anondida, handizivi kuti achazondida sei kana ava married. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedhuwe pakaipa. Ngatisanganei kuTrends Play.